Ndine muono wandinawo watingabatsirana pakuonesana. Maringe ndakateerera zvangu vanhu vanenge vachiti tibatane tive chinhu chimwe chete ndokuti tikunde apo. Haizi nyaya yakashata iyo, inyaya yakanaka. Vanhu kubatana takatobatana. But chiri kutyisa kuti tizvibudise pachena kana kusumudza misoro yedu. Nekuda kuti vanhu vatiri kutamba navo havana tsitsi chekutanga. 2 vane pfuti, vane mawiponi, vanouraya. Ende havanyengereri, vakangokuziva vanoendesa. Saka ndozoita sekuti izvozvozvo vanhu hatina kubatana. Kana kuti hatina chido. Kana kuti muono umwe chete. Kana kuti kuita sekuti tiri kuda. Kana kufarira zviri kuitwa nezano. Hazvisizvo. Vanhu hatisi kutombozvida izvozvo zvachose. But zvetiri kutaura ndezvekudaiwo. Kubva vaMorgan Tsvangirai vachitanga chinhu ichi chinonzi opposition kusvika nhasi. Takasumuka vanhu neuwandu, tikasumuka neenergy yedu yese tichitsigira chinhu ichi. Mushure mekunge taona kuti Mugabe neZanu PF vari kuuraya nyika isati yasvika peyava nhasi apa. Zvekuti ukabuda panze apa, ukabuda mumaruzevha mumasango umu, ava makomba chete nemachina vari kuita madiro avo nenyika ineyi. Saka zvatiri kutaura ndezvekudai. Vanhu vatiri kutamba navo vanhu vane pfuti, vanhu vanouraya, vanhu vane mari yekuti munhu ane mari anoita chaanoda nenguva yake. Munhu ane mari ndochinhu chamunofanira kuziva. Saka izvozvo takazvidzidza kubva vaTsvangirai vachiripo vasati vafa kusvika nhasi, zuva rinoti nhasi. Mukaona vana Nelson Chamisa vanyarara, hakusi kupusa, kungwara. Nekuti ari kuona option hapana. Option ingoripo chete ndeyekuti munhu wese abate pfuti. But kwekuiwana kwacho ndokusipo. Muri kupaona. That's why vanhu ava vachidherera nekudii. Bhozi changotongodiwa muZimbabwe ndechekunoti either tobata pfuti zviri kuitwa kunana upenyu huri kuraramwa nana Somalia uko nana DRC, tongosiya ZANU ichingovapo, tobvuma kuva varanda, tonamata Mwari tichimirira mazuva edu ekufa panyika. Ndo chinhu chete chingoripo. Izvi zvekutaura nemuromo izvi hazvina solution baba, because unoziva kana uchitamba nemunhu ane pfutika akangobhoekana newe anokunongedzera mumusoro. Saka tinouya tobvunza kuti vanhu vangani vainda. Zviri pachena zvatinoziva kuti vanhu vaurayiwa neZANU, uyu akaurayiwa neZANU, uyu akaurayiwa neZANU. Vamwe vacho tine makuva, vamwe vacho makuva acho hatitombozivi, bhozi vakangonyangariswa. Saka hondo kuti urwe, isu tinoziva kuti munzwa unotumburwa nemunzwa. Bhozi chinhu chatiri kuda kurwa nacho ichi chikara chaicho chekuti hachina ngoni baba. Ende vakatodeura ropa kare, saka hapana chinovavhundutsa kudeura ropa. Saka ndinoona sekunoti vana baba Geza vavaita zvinhu zvakanaka. Ende shungu nemwoyo yavo yaiva yekuda kuti vasiyewo zvinhu zvakanakira munhu wese. Tirarame upenyu sekuti nyika yedu inyika ine upfumi hwekuti ikawana mutungamiri ane rudo navanhu. Ndinovimba kuti munyika ineyi tinoswera tichishandirwawo nemaIndia vachiitawo mahousemaid edu. But hazvigoneki nekuda kweunoti tiri kunokorera upfumi huya. Unoziva unoti wakamboona gudo zvarinoita manje kana richiba mumunda. Gudo chero rikaguta rinongofamba richivhuna mumunda wese. Ndo utungamiri hwatinahwo isusu hwekunoti vanongopfachura havagadziri. Unoziva nyika ineyi ikada kuwana munhu anoitungamira nerudo inonaka zvekuti pasi rese rineri tine mineral rekuti baba handina chekutsanangura. Hatisweri tichinyengerera vanhu, tinonyengerera vana America idzo, asi kuti ndo dzine dzakutonetsa vachipinda muno varungu vachidawo mabasa nekungovhakachira kuti Zimbabwe toda kumboenda kuZimbabwe. But hazvigoneki nekuda kuti vanhu vari kutitungamira vane mwoyo yakatsindimara. Ende mari yevanoba nemaminero avo vanenge vachinotenga dzimba out of country vachidevelopa vachidii. Kungoitira musi wanozoziva kuti pamwe zvikatsvedza nepamwe ndowana kwekutizira.
Saka hazvishandi bhozi, hatina pfuti varume, hatina pfuti. Dai tatine zvombo tinotaura tichiziva kuti tine backup hatina. Saka tinouya zvendoti kudii, ndinoshora masoja enyika. Masoja enyika ndo vanofanira kuti vakaona kuti nyika yakutongwa zvisizvo, vanofanira kutora nyika voisa mumaoko avo, vomirira zvido zvavanhu, kuti vanhu chisarudzai munhu wamati muri kudaini. But vanongoona tichichema gore negore, gore rapera dha, tichichema gore negore. Tikada kuti tirwire ndo vamwe vacho vanenge vachibudisa zvombo zviya zvichiuraya futi vanhu. Saka hatina masoja ekuti anomira navanhu. Tinongochema vakatarisa, ende vanenge vachitiona vakatarisa. So munhu akangopuwa $2 otorya nemhuri yake otoguta, ototi asina kudya uya mheno zvakewo. Saka ndo vanhu itatakatarisa, ndo hope yedu itatakatarisa kuti ndo vanhu vanokwanisa kubvisa hurumende inoita udyire hori. Saka zvino ivo vacho havatorina kana betsero zvachose masoja edu. Zvachose, handidi kutaura ndichitenderera, masoja edu vanoregerera vanhu. Vanoregerera vanhu. Handifungi mheno kuti wai vasingakopiwo dzimwe nyika. Ngavatore nyika mumaoko ewakaipa kana vaona kuti zvakufambiswa nezvisizvo. Uyezve chinonzi nyika vanhu, tisu vanhu. Saka vakaona kuti zvava kuitwa izvi hazvisi kuchawirirana navanhu, ivo vane kodzero, ndo chete vane simba, bhozi ndo vane pfuti. But manje kana dziridzo pfuti dzacho dzinobudiswa dzichipiwa vavengi vacho vatinoda kurwisa, vouya vachititora mudzimba umo vachiuraya, izvozvizvi ukatarisa kuti vanhu vacho vava vachitungamira struggle ya zvadhakwa baba, vese vapamahwani izvozvizvi. But masoja enyika ane vakatarisa, ende vachisiya vanhu vachiurayiwa, munhu achiurayiwa asina mhosva. Mhosva yekuti wataurirei kuti zvauri kuita zvakashata. Uri kuona marwadziro azvinoita. Unourayirwa kunzi wataurirei kuti zvauri kuita iwo zvakashata. Saka mauto edu hapana baba, hapana. Dai vave nemufungiro wangu zvangu inini, tingadai tisiri pastage yatiri muZimbabwe. Iwo ukatarisa kuindependence kwavoko, vatotadza kuita dzimwe mota dzanyura murodhi. Zvete tichitaura zviya zvekuti nyika yakafa, hakuna marodhi, hakuna zvipatara, mishonga. Iwo dzimwe dzakanyura murodhi, mevanoti rodhi dzevanenge vakatemba vachinyepera dzimwe nyika kunzo, yanyura. Saka zvinhu izvozvo tete tichizvitarisa, tichizama kuvaonesa, ukavaonesa vakuurayiwa. Masoja vanenge vakatarisa, varwiri vanhu, kuti vadhifende vanhu, kuti no zvamuri kuita mazvisizvo. Saka tinechiti kana dai vava vachidzidza vene mwoyo ine rudo, ine ramangwana oro vanoti vachasiyirawo vazukuru vavo, ngavagadzirise hurumende iripo, kana zvichibvira vaibvise. Ndo zvine zvakanaka, vatombobata ivo havo, zviri nane vabate ivo mumaoko. Zviri kuita vana Ibrahim Traore uko, vombobata varivo mumaoko avo, vachimirira kuti nyika igadzikane. Bhozi zviri kuitika izvi hazvina kwazvinotisvitsa izvi. Tinongova nyika inosekwa, kuti muZimbabwe chinhu chakutonyadzisa. Saka ndiri kuti inini manje, vanhu ngavasashushikana. Vamwe vandiri kuona vakuru vari kuisa maaudio vachiti hatina kubatana, ngatibatanei. Kubatana tine mwoyo wekubatana, ende tinorwadziwa marwadziro amuri kuita vakuru woye. But tinodzoka todududza nekuda kwekuti tiri kurwisana nemunhu ane zvombo, iwe usina chinhu. Saka hazvibatsiri, because at the end ndinofa, because handina chekurwisawo. Ndinozopesa ndatiza futi musha, nekuda kwekuti ndiri kurwisana nemunhu ane zvombo, ina handina. Muri kuona manje, ndo musiyano uripo chete. Saka mukafungisisa mukatarisa izvozvo, muchaona kuti vanhu vane shungu dziri muvanhu. Mukavapa mukana kana kuti mukavapawo zvekudzosera vachirwisa muvengi, muchaona kuti i2 seconds muvengi anenge amhanya kare. Bhozi vanhu vane hasha va, hakuna munhu anoda zano. Vamwe tinoendeswa ukoko nekuda kwekumanikidzwa nekuvhundutsirwa. Idzo dzipfuti dzetotaura kuti tine chivhundutsirwa. Saka tiri kurwisana nemunhu ane zvombo, iwe usina chinhu, hazvina zvazvinobatsira baba,
hazvina. At the end unozongogara pasi wozvinyararira wongoita senge usingaoni. Ndo chete muono wandingati tingabatsirana nawo nekusimbisana kudzoreredzana kune vamwe vane vachitaura zvavo kuti vanhu vanenge vasina chido kana kuti chichi hatina kubatana. Zvisizvo, munhu ane mari anokuitisa yese yese, bhozi mari inotonga baba, inoitisa munhu anoita zvaanoda nenguva yake.